Makadi hama neshamwari muna Kristo. Ini ndinonzi Magaruwa. Nhasi ndauya nechidzidzo chekuverenga ndima dzemubhaibheri. Nhasi ndiri kuverenga ndima yaRuka chapter 1 verse 26 kusvika pana 38. Ndatenda. Nomwedzi wechitanhatu, mutumwa Gabhurieri wakatumwa naMwari kuguta reGarireya rinonzi Nazareta, kumhandara yakanga yanyengwa nomurume wainzi Josefa weimba yaDhavhidhi. Zita remhandara rainzi Maria. Mutumwa akapinda kwaari akati, "Kwaziwa iwe unodikanwa, Ishe unewe wakaropafadzwa pakati pavakadzi." Iye akati achimuona, akatambudzika nokutaura kwake, akafunga mumwoyo make kuti kukwazisa kwakadai kunorevei. Ipapo mutumwa akati kwaari, "Usatya Maria, nokuti wanzwirwa nyasha naMwari. Tarira, uchava nemimba, uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu. Iye uchava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe Mwari uchamupa chigaro choushe chababa vake Dhavhidhi. Uchabata imba yaJakobho nokusingaperi, noushe hwake haungavi nomugumo." Ipapo Maria akati kumutumwa, "Izvozvi zvingava seiko zvandisingazive murume?" Mutumwa akapindura akati kwaari, "Mweya Mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Uye tarira, Erizabhethi hama yako, naiye wava nemimbawo yomwanakomana pakuchembera kwake. Mwedzi uno wave wechitanhatu kuna iye wainzi haabereki, nokuti kuna Mwari hakuna chinhu chinokona." Papo Maria akati, "Tarirai, ndiri mushandiri waShe, ndiitirwe hangu sezvamataura." Mutumwa akabva kwaari. Ndinotenda nekuverenga ndima iyoyo iri pana Ruka chapter 1 verse 26 to 38. Inotaura nekuuya kumutumwa Gabhurieri kuna mhandara Maria achimuudzwa nezvekuberekwa kwaJesu. Aiwa, ndinotenda tichadzoka zvakare nezvimwe zvidzidzo zvokuverenga ndima dzemubhaibheri. Ini wenyu Magaruwa. Ndatenda. Move neKrisimasi yakanaka.